Makadi hama dzinodikanwa dzinokukwazisai ose kwatiri panguva yemangwanani ano, tichiti ndiro zuva dzvene raitwa naMwari ratichapembera nekufara mariri muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndinoda kuti ndisvike pandinogamuchira tose kwatiri, ndisvike pandinotenda Mwari wamasimba ose panguva dzemangwanani ano nemukana wakanaka wakadai panepenyuro. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Zita rangu ndinoitwa Pastor M. Nyeremuka, overseer vekuchitungwiza East Province Apostolic Faith Mission in Zimbabwe, pasangano reNew Life Assembly kwaSeke. Ndinoda kutenda Mwari nenguva ino. Panguva ino toda kuti tisvike patinokurudzirana nezwi raMwari wamasimba ose, Mwari vachitiitira zvakanaka zvazvinorehwa muizwi raMwari vichinzi munhu haararame nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo waMwari. Ndichaverenga pano kuna mabasa avapostora chapter 20 pavhesi ya 32. Inoti iyo, zvino ndinokuisai kunashe neshoko renyasha dzake, iye une simba rokukuvakisai nokukupai nhaka pakati pavakaitwa vatsvene vose. Shoko randichataura nezvaro panguva yemangwanani ano rinonzi nhaka yevakaitwa vatsvene naMwari. Nhaka yevakaitwa vatsvene naMwari. Kana tichitaura pamusoro penhaka, tiri kutaura pamusoro pekodzero dzinowanikwa nemunhu dzichibva kuvabereki vake. Zvikuru sei kana munhu achinge akuenda, unogona kunyora gwaro rine chekuita nezvaanoda kuti vana vake kana hama dzake kana vose vangave vagoverani vezvaanenge achishuva iye muridzi kuti vagone kuzviwana. Naizvozvo tiri kutaura pamusoro pezvipiwa kana zviwanikwa zvinowanikwa kuvanhu nekuda kwehukama yemufi. Nau pano patiri kutaura, ndinenge ndiri kutaura zvakanyanya pamusoro penhaka inobva kuna Mwari wemasimba ose, watinoziva kuti wakava Mwari akapinda munyama ukaberekwa pakati pavanhu. Chapter 1 verse 14 yaJohn inoti shoko rakazova nyama tikaona kubwinya kwaMwari, zvichireva kuti ndiKristu ari kutaurwa pamusoro pake. Wakuenda Kristu wacho unoratidza kuti wakatanga kuratidza kuti woda kugova nhaka yake. Pachapter 28 verse 18 yebhuku raMathew, wamuka kuvakafa, anoti iye, tarirai simba rose ndakaripiwa kudenga napanyika. Endai naizvozvo munoparidzira marudzi ose ivhangeri. Paari kuti simba rose ndakaripiwa kudenga nepanyika, achibva azoti endai, kana ukanzwa nenzeve yakangwara uchaona kuti ari kuti kune vanhu endai, asi maenda nenhaka yandawana kubva kudenga nepanyika kuti ndigokusiyirai. Saka ndoda kuti mudikani wose akateerera panguva ino tione kubva mumagwaro kuti munhaka yaMwari wekudenga tinogona kupinda zvakaita sei. Nekuti vanhu vakawanda vanoshuva paupenyu hwavo kana taakutaura nyaya dzenhaka, kuti ndingadai ndakaberekwa mumhuri yevakavaka upfumi kare vakaita mabhizinesi akakura, zvokuti unogona kutoshuva umwe asiri baba vako kana hama yako, kuti dai ndakaberekwa mumhuri iyo ndaigona kuwana zvakanaka. Asi ndava kuzokutaurira kuti tauya nenhaka iri pamusoro pedzimwe nhaka dzose dzingagone kuwanikwa panyika yavapenyu. Nhaka inobva kumusharuka wekare kare, mutana asingapere simba, Jesu zveshamisa murambwa neguva. Regai nditaure kuti pano achitaura pamusoro penhaka inobva kuna Mwari, unotaura zvakanaka kuti inouya sei. Anoti vadikani, ndinokuisai kuna Mwari nekunhaka yake inouya kune avo vakavakwa neshoko renyasha,
kureva kuti nhaka yaMwari haina ine background yako, haina ine kuti wakaberekerwa muurombe kana muurombo kana kuti mukushayikwa kana kuti mukurambwa. Umwe nguva mubereki wako chaiye hautomuzivi. Rega ndikutaurire kuti tauya naiye anonzi tariro yokubwinya. Jesu weNazareta ngaavake upenyu hwako. Paunogamuchira Jesu panotanga kuitika zvinhano zvaunofanirwa kurova uchienda kune nhaka yako. Chekutanga toda kutanga taburitsa pachena kusiyana kwakaita nhaka yedu yekuna Mwari neyepano panyika. Yekuna Mwari yakanakira nyaya iyi. Nhaka inobva kuna Mwari yakanaka nokuda kwekuti iko inhaka inotangira pamweya ichiuya panyika pano. Nhaka yepanyika pano ndoya inonzi zvinobatsirei kuti munhu awane zvose panyika pano achirasikirwa nemweya wake. Asi nhaka yedu inobva kuna Mwari inhaka ine zvivimbiso zviviri zvinobata upenyu hwanhasi neupenyu hunotevera. Vana Pita vakanzi naJesu, ndoda kukubvisai kumabhizinesi enyu ekuraura muuye kubhizinesi yekuparidza vhangeri. Nenguva akaita senge unobvunza akunetsekana. Ndinofunga kuti akanga akuona sekunge kuhove kwaiva ari kwakanga kwakumupa upenyu huri nani. Unozoona akuya kuna Jesu achiti, Ishe, takasiya zvose. Ndokubva Jesu amupa mazwi ane tariro yakanaka. Anotaura pachapter 19 pavhesi ya 30 ya Matiyo. Anoti iyo ndinoti zvirokwazvo ani nani akarasikirwa nemisha nedzimba nehama neshamwari nekuda kwangu ini, zvirokwazvo achadzorerwa zvapetwa kazana muno munyika yatinorarama ineyi. Neunyika inotevera anowana upenyu husingapere. Unonzwa Paul achitaura nemurume waaidzidzisa zvokuparidza anonzi Timothy kubhuku ya Timotheo wekutanga chapter 4 pavhesi ya 7 ne8. Pa7 anoti tizangano dzechembere dzisina zvadzinobatsira. Unonzwa pavhesi ya 8 akutaura zvakanaka. Anoti kuzvirovedzera panyama kunongobatsira zvishoma, asi kuzvirovedzera pamweya kunobatsira, nekuti kune zvivimbiso zveupenyu hwanhasi neupenyu hunotevera. Wagamuchira Jesu anowana zvivimbiso zvanhasi, anowana zvivimbiso zveupenyu hunotevera. Regai nditange nongotaura zvishoma pamusoro pezvivimbiso zveupenyu hunotevera. Upenyu hunotevera hune zvivimbiso zvipe. Upenyu hunotevera hune simba raMweya Mutsvene, uvapo hwaMwari hunokuudza kuti kune nyika inoendwa, inodarika nyika ino ichapera. Upenyu hunotevera hune chivimbiso chekupiwa korona yekukunda marwadzo epanyika. Upenyu hunotevera hune zvivimbiso zvekare wekunzi makorokoto pinda mufaro washe wakatendeka ukapedza basa rako zvakanaka. Ndiyo nhaka yeupenyu hunotevera. Wese akanditevera shuvira nhaka iyoyo, nekuti zvepano panyika zvinopera. Ndinofarira vhangeri yaMwari nekuti zvekare hariperere pakuvimbisa upenyu hunotevera pano panyika. Ukaverenga Matthew chapter 5 pavhesi ya 5 inoti iyo vakaropafadzwa vanyoro nekuti vachagara nhaka yenyika ineyi. Kureva kuti munhu anonzi munyoro, munhu ari flexible, munhu akapwanywa akabvuma kuumbwa neshoko raMwari kuti ave nemukana wekugamuchira nhaka. Chinopa kuti maKristu varege kupinda zvakakwana munhaka yaMwari inobva kwaari. Inhauye kuramba kuve vanyoro kana kuti kupwanywa naMwari. Ukaverenga chapter 18 kubva pavhesi ya 1 yebhuku raJeremia, Jeremia anopiwa mucherechedzo anonzi simuka uende kuimba yemuumbi wehari. Anosvika muumbi wehari achiumba, ndokubva aona muumbi uya afunga kechipiri, ndokubva apwanya hari aiumba, nokuti hari inenge iri nyoro nemvura isati yaoma, iri flexible, ndokubva yazovakwa kechipiri. Zvikanzi ndo maitiro aJehovha. Kana uchida nhaka yaMwari inokukomborera panyika ino nenyika inotevera, bvuma kupinda muruoko rwekuumbwa. Ndo pari kunzi ndinokupai kuna Jehovha anogona kukuvakai neshoko renyasha
nekukupai nhaka. Dambudziko ravanhu nderekuti havabvume kuumbwa. Anogona kuuya kuna Jesu, but auya kuna Jesu anoramba akafanana nevanhu vekumusha kwavo, hunhu hwakaipa, tsika dzisina kururama. Saka izvozvo zvinopa kuti urege kupinda munhaka, chero Mwari uinaye, chero uchimbopinda mukereke uchiparidzwa, asi ukasaumbika, ukasatendeuka, haugone kuwana nhaka inowanikwa nevatsvene vaMwari. Mwari vekudenga ngavakuitire zvakanaka panguva yemangwanani ano. Mweya wako uzaruke, ubvume kupinda muruoko rwaMwari kuburikidza nekudzidziswa shoko raMwari. Shoko raMwari rikatanga kukuumba, unoita mudziyo wakafanira, unogamuchira nhaka yaJehovha. Ndera unonzwa vaGalatia chapter 4 pavhesi ya 1 inotaura zvakanaka. Inoti mudyi wenhaka kana achinge ari mwana mudiki haagone kuidya nhaka, inochengeteswa kune vachengeti. Unoona kuchengeterwa nhaka yako, Satani chaanogona kuchengetera nhaka yako kuibata oregedza kukupa nokuti uri kuramba kukura. Asi ukakura pakubvuma kuvakwa neshoko raMwari, Mwari ngaakubatsire ubvume kuvakwa rudunu rwamapatterns ekare, hunhu hwekare. Rarama muizwi raMwari, rirangarire siku nesikati. Chapter 1 verse 2 ebhuku ramapisarema inoti uyo anorangarira shoko raMwari siku nesikati wakafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka zvibereko nenguva yawo, uyezve mashizha acho haashavi. Kubereka zvibereko ndokupinda munhaka, but zvanzi uyo anogara mushoko raMwari. Mwari ngaakubatsire uve munhu akarongedzerwa izwi raMwari, kuti uchenjeri hwaMwari hukupinze panhaka inopiwa vatsvene vaMwari. Mwari vakuropafadze mangwanani ano, uve mutendi anotevera shoko raMwari. Joshua ari kupinda munhaka yakavimbiswa sekuru vake Abrahama, kuti nyika iyi ndichaipa maIsraelites yeKenani inoerera uchi nemukaka. Asi asati apinda munyika iyoyo, chapter 1 verse 8 yebhuku raJoshua anonzi shoko rirege kubva pamuromo wako, uone kuti warirangarira wariita siku nesikati, kuti ugobudirira pane zvese zvauchaita. Kana uchida kuti bhizinesi rako rive nhaka yaMwari, gara mukuita zvinodiwa naMwari, gara mukutendeka pashoko raMwari. Kana uda kuti marriage yako ive nenhaka inobva kuna Mwari, gara mukuita zvinodiwa naMwari. Mabhuku ako nechikoro chako nefuture yako, chose chine chekuita noupenyu hwako, rarama muizwi raMwari, kuti Mwari vekudenga vakubetsere usvike paunowana nhaka yaMwari. Ndiri kutaura pamusoro pekuva munhu anorarama nemazvo mukuteerera shoko raMwari. Chapter 1 verse 19 yebhuku raIsaya inoti kana mukada kana mukateerera muchadya zvakanaka zvenyika ino. Inotsigirwa zvekare nachapter 36 verse 11 yaJob inoti kana vachinge vanditeerera vaita sokuda kwangu, vachapedza mazuva epano panyika vari pane zvinofadza. Unonzwa Dhavhidhi achitaura nyaya iyoyo chapter 27 verse 18 yamapisarema anoti ndakanga ndapera, asi ndakanga ndapera moyo, asi ndakazotenda kuti ndichaona kunaka kwaMwari mazuva ekurarama panyika pano. Regai ndipedzise ndichitaura nyaya yemurume anonzi Job. Regai nditaure kuti Job akanga aine nhaka yake yepamweya, nekuti wakanga uri murume waitya Mwari. Ukaverenga pa chapter 1 verse 1 neverse 2 inoburitsa CV raJob, but pamusoro peCV iroro rinotaura pamusoro pekutya Mwari. Ozotanga kutaurirwa pamusoro pepfuma zhinji yakanga aina Job, but muvengi unoratidza kuti unovenga nhaka yevanhu vanonamata. Unonzwa shoko raMwari rinoti iro muvengi ndo paakaenda kuna Mwari achicomplaina, kune mweya iri kurwadziwa pamusoro penhaka yako pamberi paMwari. Chapter 1 verse 9 ne10 yebhuku raJob unonzwa Bible richiti Satani achicomplaina anoti Job hamuna kumukomberedza pasina, makakomberedza iye nemhuri yake nevana vake, makamuisa rumhanda, makamuisa ruzhowa. Ndokubva Mwari vatendera Satani, ndokubva amuataka, nekuti Job anga akachengeta nhaka yepamweya, hazvida kukanganisa mweya wake, wakaramba achinamata. Chero ukamboita seunoatakwa, yako nhaka haina kuparara, inobhengwa munyika yomweya. Ndosaka uchiona chapter 42 verses 10 to 12 yaJob inoratidza kuti paakanyengetera wakadzorerwa etwice, paakanamata Bhaibheri rinoti pfuma yake yakapedzisira yawanda kudarika yokutanga, nekuti wakaramba wakachengeta ukama hwake naMwari. Nekuda kwechiJob wairarama shoko raMwari.
23 verse 12 yaJobha anoti ndakada shoko renyu kudarika zvandinotya, kureva kuti ukada shoko raMwari nhaka yako haitorwe nenetsvina, nhaka yako inodzorwa kwauri. Ndinodeclare nyasha mangwanani ano pandakukunamatira, Mwari ngaakudzore mukutenda, akudzorere mushoko, nhaka yako ugoipiwa, nokuti Mwari wedu anoti mbavha inoda kuzobakura nekuparadza, asi Mwari vakauya kuzopa upenyu uye hwakawandisa. Kune vanoda kudzorerwa upenyu mangwanani ano. Ndoda kuti kwauri uvhare maziso ako, usimudze maoko, utenderane nemunamato wandakukuitira panguva yemangwanani ano. Baba, tinokutendai nekugona kuvaka upenyu hwedu, tidzorerei munzira dzekururama nokukutyai, titendeke paizwi renyu. Chese chakanzi ndechedu chinobva kuna Mweya Mutsvene nechinobva kuna Jesu chiitike mukati meupenyu hwedu. Tiropafadzei zvinotangira paMweya, mutipe nezvose zvatinoda zvinoropafadza mhuri dzedu nemagenerations anotevera. Komborerai, komborerai muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.